Madzibaba. Vanhu vachinzi vano kuti senior lecturer. Mungatitsanangurawo here kuti makabva nekupi? Inini mazita angu ekuberekwa chaiwo ndinonzi Nicholas Zacharia. Ndakabva kumapurazi ekumazoe ndoko ndakaberekerwa mumhuri yanga ine vana 11. Inini ndiri third born mukati memhuri iyoyo. Saka nekudaro baba vangu inini vairi dzakutaro. Vachiri dzakutaro kudai ndaiyemurawo nekuchiva kuti izvi zviri kuitwa nababa izvi. Ndingazozvigonawo here izvi. Saka ndaiti vakaenda kubasa ndofunda kutaro. Vakaenda kubasa ndofunda kutaro kusvika ndarigona. Kubva vaudzwa kunzi mwana wenyu ari kuridza kutaro. Nekudaro vakazongoti no uchitora kutaro here. Ndanzwa kuti waakuridza. Ndakatonzwa mwoyo wangu kusununguka. Ndakatanga kuridza. Ndakatsvaka shamwari dzangu ndikadzidzisana nadzo. Kusvika tabatana taakunyatsoridza. Sekabhendi kadiki kanga kachangotangawo. Nekudaro takafoma zita redu rainzi Green Mambos 1975. Tikamborova. Gurupu revha raparara. Tiri muGreen Mambos, pane chamakatsikisa here neGreen Mambos? Tiri kutsikisa chino. Asi maita mashozi. Mashozi aita zvakanyanya. Vaiuya zvakadiva. Vanhu vaiuya. Nekuti taigona. Then nokudaro bvata gurupu raparara. Vamwe vangu vakazonofoma gurupu rainzi Hard Spirits. Vanhu va Robson Kaitano. Iri kubva ndasara ndandega ndazopinda mune rimwe gurupu rainzi The Vuka Boys ndana Shepherd Chinyara tikambodonza after independence tikambodonza gurupu rairi rinoita zvakanaka zvakare bvatazofoma Kiama Boys. Vana Shepherd Chinyara vaa vari mavokalist here kati vairidza magitara vangari vokalist gitara aigona futi tese taingorota ini ndaivhoka futi asi ndichiridza gitara. Saka nokudaro ndakazoti ndine 84 kati ndifome gurupu rangu ndisina munhu anozvokadisi ndafoma gurupu rangu rekiama boys ndina mukomati neechikupo tikambodonza takadaro tikatanga kurekoda nziyo chirekoda chiri masingles zvikatarekoda single yakaizoti zikanwa vanenge yainzi mabhahuwa inova yakanyorwa naCephas Karushanga vayatiitira nokudaro vataitanga kurekoda maalbums tikatanga pana kubva kure 1990 tikaenda pana kutambura chikumbiro dzichiungaira kunana mabvino magokora zvichienda kwesikumbiro kusvika pane albhamu iripo nhasi inonzi musabvunda anga angori maalbums iyo zvimwe albhamus andarekoda pari zvino anosvika 29 aripo ende maalbhamus ese ndinofarira albhamu inonzi mbuva yeupenyu kambo kanonzi tsamba kambo ikaka ndinokafarira zvekuti hazvitaure chivo nokuti meseji yacho inongori meseji inokuridzira munhu zvaanoita panyika kuti zvigonokuva zvakanaka zvinoverengwawo nenyika ndo zvandaizama kutaura pakambo kanonzi tsamba ikako inoti vanoparidza shoko ndevapi shoko rababa chenjerai kuzvisarudza vanhu ndevamwari kaiwo mwari vachiti vanonga vapone ko iwe unosarudza unombori ani ane mazona albhamu iri tikati albhamu iri rakatengeswa zvakadii albhamu rakatengesa zvakanaka chaizvo kutoti ndo albhamu yakanyatsotipa mari nemvuri chaiyo ndosaka ndinomufarira okay ngatiinde muchikamu chedu chemaawards kuti mii mune maawards mangana makapuwa negrama grama yakandipa maawards maviri andiri kurangarira iko zvinoizvi kuti rekutanga racho raivereialbhamu ipi rekutanga kubva kure kubva kure kubva kwazouya single nguva yeupenyu ya mbuva yeupenyu ndine kambo kanonzi tsamba kacho ndokati nyayadziseka koi zombi zombi ndokubva kure ndegrama futi alright
I was like, I'm going to go to the lecture. I'm going to go to the organization. I got to do the same. I'm going to go to the same place. I told him the Muna is an vendor. A shimba. A woman I got us can come South Africa and the Muna Zimbabwe. I got snares of Fasa. Oh, yeah. System Tazvida. Muna get us can agate a group of villages. Cephas Karushanga. Mua Karo and Agado is Roman and Gang. I got us can agate a group of villages. You can't move Zimbabwe. So yeah, Alick Macheso. I am a young man. Akamira say, what are we looking for? My plans are on the equity. I am going to go to the music. Chikoro che music. Kuti kuno kubatsirana ne varikuda kuita zve music. Vazive kuti ndozvifambisa ose. Ndotarisiro yangu. Okay, ko iyo music tingati yakakubhadhara izvakadi since mapinda kutanga kuimba up to today. Nema album ese akanga producer nema awards amaipo. Tingati yakakubhadhara ikati yakakusimudzira ikusvika pata. Music yakati simudzira zvakanyanya. So what did those Zikana Zimbabwe no Zakanyanya? What did Angus told the Zikana Sani, Kanazoska Park, as no Zikan to Zikano Zakanyanya? And the Kundisum Zakaya Gaita, Yakan Po Mari was a goodi, Yosens and Dirozi. The local opera performed and Akavaka on Dede. The two from Boni Motors and Rotowa, and the number of Boni, my wife of Boni, and Rotin has good music against Simuzi. Okay, tiri papo pa music papo. Ndi zvipi zvamungade kuti muudze mhuri yeZimbabwe kana kuti avo vaimbi vari kunzoko nenyaya yeZimbabwe.
Vaimbi ndinotaurira kuti tisakangana kuti zvimura iripo. Ende zvimura iripo pakuda kuti batsira isisi vaimbi. Kuti itiitire zvoupenyu hwenu. Tikasafunga zvakanaka tinofanira tichitambura. Tichisiya mari dzedu. Kuti zvimura iripo pakutsvaga mari idzo. Kuti itipe. Sezvainongoita kwatiri tose pagore pagore. Inounganidza mari dzedu otipa. Pafa muimbi. Inotenga coffin. Inounza zvekudya parufu rwemuimbi. Zvino izvo zvakanaka saka vaya. Ndinokurudzira vaimbi vese muZimbabwe. Kuti joinai zimura. Itibatsire tose. Haibatsire munhu mumwe chete asi vaimbi vose. Yes. Takatarisa misango yese yatinoridza iyi. Tine misango yekudhara yanga ichiridzwa pamwe kubva kwamuri zvichidzokera kumashure kwozoita misango iripo iye zvine zvine chifana izvi. Mungaiwe yese music yakanyatsomira sei uye nechipi chamungade kuti muudze vanhu. Vanhu ndoda kuvataurira kuti tiri munyika mune vanhu vakasiyana siyana. Saka zvamune vanhu vakasiyana siyana. Ngatifarirewo zvakasiyana siyana uye nemazera atiri. Pamusic iripo iko zvinezvi kune misango yakare inongaa tinoridza isise sungura vazhinji vanofarira sungura rambai makateerera sungura nokuti ine dzidziso yakanyanya ende sungura inotivakira Zimbabwe yedu zvakanaka inotiudza ramangwana redu rakanaka mimwe misango yechidiki yechidiki pindaiwo mukuteererawo misango iyi ine zvainotaurawo kune vechidiki asi kunyanya ndinenge ichida kukurudzira kuti kana tichitaura mashoko ngatimbofunga izvo mashoko atinotaura asave mashoko anonyadzisira ngave mashoko anovaka tikapinda mashoko anovaka chero munhu mukuru mizi yechidiki anogona kuiteerera asi kana mashoko asingavake munhu mukuru hakwanisi kuteerera zvechidiki sezvandingataura maybe handizina one or two more questions ndikangode kuziva kuti kuri kwokuti mapuwa mukana imimbo kunzi muone kuti muimbi wanhasi wevafana vanyowana ava kuti kwamungati uyu mufana uyo haaisiwo musambo wangu zvangu asi mufana ari kurova aripo mufana wechidiki ari kurova musambo zvakanaka ndakumukangana kuzita rake ndazomurangarira macho mukomana wechidiko naibuda kutaura yanonzi wingidhi ya mufana uyu anokwapaidza zvakasimba zvakasimbisisa chaizvo zvekutoti haasi kumbodzora tsvimbo ari kuenda mberi dai mwari amuitirewo zvakanaka kuti agone kuraramawo ndima yakati rebei haari kuimba zvakanaka kokuri kwokunzi manzi muite makolabho nevafana vechidiki ava munokwanisa kuita here makolabho uye anenge akamira sei makolabho amungakwanisa kuita makolabho haanetse zvototi iye wimbiti dai paine nguva yekuti tinonyanyosangana tichitaura tose tokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvinogona kutyisa Zimbabwe nekuti anoimba zvandinoda sakana pakadaro pane pari correct pane chimwe chinhu hati tinangovhara nekuti tanzwa kuti mabatsira vanhu vakawanda windo rekubatsira richiripo here kana ndarisipo ndabatsira vanhu vakawanda hazvireve kuti ndaguma naivavo mukana uchiripo vanenge vaine chido chokuti vada kubatsirwa pamaerana nemusambo wandinoita inini ndakasunungurwa kubatsira zvakanyanya uye kazhinji kacho handinowanzobatsira pachena sati avhara musangana ndizivi kuti iri picture mungaritsananguruwo here kuti raramira sei ndiripi picture iro rio iri picture iri rinondirangaridza kana kuti rinondiyeuchidza nguva yandanga ndichiri kumhanya mhanya nebasa zvakanyanya ndonguva yakasimuka mbiri yangu iyoyi igore ra 1985 ndina adzimai vangu ndombondikatarisa picture ndobvatarisa nguva yangu yandakatanga kunetsa vanhu vese zvokuti panguva iyoyo vachiri kurangarira kuti ndanga chiri mukomana wechidikiwo zvangu asi ndainetsa
Ko iwo mai ava vanotora same nyaya dzekuimba idzi dzemabendi vanodzitora sei? Vanodzitora zvakanaka nokuda kwokuti munhu wandakatozomisa aiimba mudzimai ndaye ainzi Margaret Gresham. Ane nziyo dzakawanda dzakaimba mukiyama. Zvotakazoti no, mabasa edu aya nemafambiro edu hazvizoita kuti ndifambe nemudzimai. Kuti imi muchiita izvo pamba, isiitawo zvemusama. Ndakavamisa 1989. Asi vava vatombodzikisiwo dzavo vega here? Dzakatowanda. Saka ndoga tichipendera kama kufanira kuti mumbochitide tsamba iye. Ndo zvimwe chete neawadhi iyi zvakare. Igrama rekodhi kampani. Kare kwayo. Yati ikaona kuti watitengesei zvakanaka. Vaikwanisa kubatanidza masales ako. Okuudza kuti atengwa akati. Okugadzira awadhi. Yekuti ugare uchirangarira kuti rekodhi yakatengesa zvakanaka. Sematengesero akaita rekodhi. Yakatengesawo zvimwe zvinhu zvakatinyatsonyaradza mwoyo wedu. Yainzi chiko iyi? Yainzi Kubva Kure. Ndiyo first album yangu iyi. Ya1990. Yakatengwa zvakanaka chaizvo. Zvokuti nyika yese yakazviziva. Okay.